Kazoi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita sezvamunoziva marumwezuro tanga tiri paMount Darwin, nhasi uno tiri kuChegutu, tiri kutera kama programs ari kuitika munguva ino yeChristmas. Rangu zita andinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese munoziva mazuva ano ndakataimira chimogo chidiki. Utini stand? Ngiyaphila unjani? Amina ngiyaphila. Alami ngiyaphila kakhulu nxa ngibona okwenzakala lapha eChegutu phela nxa sihlangene kuthiwa kusosa iChristmas. Nxa kuyiChristmas phela akumelanga ukuthi sidlale singela rice, akumelanga sidlale singela chukela. Sithanda ukubonga lokho okwenzakala lapha eChegutu. I make sure ukuthi nxa ulive ubona konke okwenzakalayo and siyathaba phela mina ngi-opha mpofu lapha sithaba ngokwenzakalayo and going live. Tichikuratidza zviri kuitika tiri kuChegutu, nzvimbo inonzi Surisuri. Chatingade kukuzivisai ndechekuti pane mwanasikana anonzi Faith Karimazondo ari kuUnited Kingdom, ndiye atiunganidza zuva ranhasi kuti ange achigovera kainguva yekupa nguva yeChristmas. Hazvina politics mukati, hazvina chechi mukati. Nyaya ingoripo ndeyekuti ari kufara kakupawo vanoshaya, kupawo vanodawo rubatsiro. Takanangana neChristmas mangwana, Christmas Day. Exactly. Kuthiwa ophayo lapha khiphe khona okuncane uNkulunkulu uyangezelela. Lapha sowuthi ngeke abantu abanjani abagugileyo kumbe abantu abangenelisiyo ukuthi bethole ukudla ngeChristmas bengabi lokudla. Wathi hayi ngizakhipha okuncane nginike laba abangela lutho. Ngakho-ke hayi siyathaba ngokwenza intombazana yalapha ekhaya. Tichitanga chirongwa takuda kuti tikupei tisawanze munamato sadza richipora. Regai tikuendesei kuna kansela. Kansela venzvimbo ino ndovachangopa vangotaura chete tobva tatotanga kukuburitsai mufananidzo vanhu vachipiwa zvavanoda kupiwa nguva ino yeChristmas. Christmas box. Okay, I hope you're going to give me that one. Pamusoroi vakamirira mambongezi munzvimbo ino, pamusoroi masabhuku, pamusoroi vanoremekedzwa waita kuti tiungane pano zuva ranhasi, gogodzimati nemhuri yese. Handikwanisi kutenda gogodzimati asi ndinoda kutanga kutenda Ishe. Vakasika gogodzimati nemufananidzo wavo Mwari, vakagozvara mhuri yavo, vakagoirera. Kana ndichipa mufananidzo, wakadyara miorenji kwete milemoni inovava. Gogo tinoda kutenda kunyangwe muchakabvu sekuru dzimati vakatisiya. Pano pedandeke chipiri kusvika pagogodzimati takanga tisinganyatsozivani nagogodzimati, asi nekuda kwechiitiko ichi chaitika nhasi ndati vanonzi gogodzimati. Vamwe munogona kusaziva, pane vamwe gogo wokupikazi ndati vanonzi gogoani dzimati. Mukandwa kuti varwara muri kusirari muchaita sei? Vati nhasi tinofanira kuungana pano neshamwari dzavo vachembere vakaita saivo, vakati aiwa zvishomba izvozvi ngatidemburirane. Zuva ranhasi tine hamba yatagadzirirwa nevana vagogodzimati vari kunze kwenyika. Gogodzimati havana kutanga kugadzira hamba nhasi, vakambondi aprocha imwe nguva mashure tichitanga kuda kuwaka kliniki. Vakange vati vana vavo vaizoshuvira kuwaka kliniki,
handitika asi ndiri kuti mukuraramawo panogonawo kuita tumaproblems financially kana kudii asi havana kuda kuti zviperere ikoko. Nhasi vati aiwa mahamba iyaya ngatiunganei pano kungoti maona vari pachechi ino yeRoma kungoti pamba pavo hapana kunyatsosunuka kwekuti taizokwana tese uye kwanga kuchinaya zvinhu zvanga zvisina hazvina chekuita hapana zvine politics mukati. Zvakafanana neni ndatodzidzawo peda Christmas yamangwana ndichakudaidzai undungure chimhuru changu umwe neumwe akatodyawo chinhango chimwe chete chenyama. Handiti tinenge taumba usahwira ukama nekufaranzi. Christmas ino inguva yekuzvarwa kwamambo Jesu. Tinopanana kana mudzimba vechirungu vanopanana, mwana anotengera present daddy wake anotengera mama vake, inguva yekutambidzana. Ndafarira chinhu chimwe chete kuna gogodzimati ndanga ndisipo program ichitangwa iyi tanga tiri kufalls zvamunoziva madzimai makanselas. But ndakasvika program iyi yapakati ndakafarirawo utungamiriri wakaaccepta gogo. Iva havana kutyawo zvakare kuti kansela havapo vari parwendo vakaramba vachipfuurira mberi neprogram. Ndoda kungotenda kubatana kwakadaro kubva kumasabhuku ofisi yanguwo ofisi yeduwo ndofunga utungamiriri hwakasiyana siyana tina tiyamenedu yanyandoro zvese izvozvo tangobatana tauya pano mhuri. Ndinoda kungotenda ndaishuvira kuti tese nesu tidzidze chidzidzo sekuungana kwataita. Ndinoda kukuudzai pane mwana wagogodzimati aripo. Gogo ndevava nekuti tingazotaura tisingazivi. Sungai gogo. Ndokumbira mwana vagogo auye parutivi wangu ngavauye valaine ndokumbirawo. Uyai vasikana munhu waMwari uyai. Muri yakaropafadzwa hama dzaMwari. Muri inotambanudza. Muri inopa nerudyi ziboshwa asingazive. Nekuti ingadai pamwe akatanga kuridza mabhero kuti ikufana tichapa vanhu zvakazodai zvikazodii kuti mbiri yawe asi havana kuda kuita izvozvo. Vapa muri nyararo murugare. Saka ndinongotenda ropafadzwai pakafudzwa ndokumbira pawedzerwe ndafara ngazviwedzerwe zvatapiwa iyi vapano vanokodzera tonosangana pabranches maita heni vagari vemuwa 24 maita heni ndizvo zviri kuitika panapa mhuri yeZimbabwe. Sezvari kuona zvinezvi muri kuona zvinhu zvichapiwa. Kuitika
tiri muno munzvimbo yechegutu. Sezvamaona imimi kana sezvatiri kukuratidzai, ndofunga muri kuona mahampa achapiwa vanhu, and mahampa iwaya tati akawanda, aya ndo aiswa panze aya, mazhinji ari mukati. Manje vanhu vanenge vakudanwa vachikwanisa kunge vachipiwa kuti zvifambika nemazvo ive Christmas inofadza. Tatanga nesilari nguva yatakamirira yakwana yekuti tipiwe zvasiyana zvokumbaende nguva yekubikawo mabhanzi inodawo chimodho, so mvura yanaya huni dzanyorwa munonyatsoomesa moita chimodho, vanoita magwinya voita magwinya motoinvaitewo panzi munoda kuvabudisa kuti pogwa vana kubuda here papiti vabuda vanzi vabuda. Alright, takutanga nesilari ngatiteerere. Ndakamboita ticha kudhara saka ndoda total silence nekuti hatidi kuzonzema ndijamba ini ndambokudedzera zita mese garai makabata mapepa enyu ndokune kamera akomana kane vakana teererai munzwe teererai munzwe ngativei organized nyorarai ngativei organized munhu izvinezvi ndati evangelista mapuranga mugomba Isaiah Jarambi Susan Jaramba Susan Zinyemba Miriam Gogo Mpanduki vanhu vese vafananya nakabata masaga enyu murikuona apo vakupiwa. Tinokugamushirai, ndaona Cape Town mataura kuti tiri pano, UK mati zvakare tiri pano. Aiwa, zvinofadza tinge tichitandara tiri pamwe chete nguva ino yeChristmas. Muri kuona ka izvo zvinhu zviri kupiwa munhu mumwe chete. Hanzi nemumwe, God bless the hand that giveth than the one that receiveth. Ungazoida Christmas inodarika ipapa here? hapana kumira vari tu panzvimbo achipedza kupeya munhu unozotora zvepeki unoisa pane mumwe. Vakuru, ndimi mabva mukurisiva zvinhu zvipi zvamunoda kutaurawo pamusoro peizvi? Aiwa, ndinotenda mane Christmas inofadza. Aiwa, zvinotendwa. Aiwa, tinotenda. Isai mukaisa bhega pakati neunobatira kupfeka uri kurirembedzera bhega. Next. Hakuna Christmas inodarika ipapa. Avo vatakura pari zvino vakuchienda kunofarira Christmas yavo vari kumba. Ndokunonzi kudya Christmas nai. Muri kuona gogo vari kutaura kuti hanzika Jehovha ngaarumbidzwe. Mangwana birthday rangu waziva zvavo Mwari kusvika maona kama card box vari kuenzaniswa kuti vaone kunzi upfu vanawo here, shuga vanayo here.
Mufaro wedu muri yeZimbabwe kunge tichisangana nemi panguva dzakadai munguva yekufara Drewmas Media inemi munguvawo zvakare yekusuwa tinenge tinemi oneka iChristmas ndo maideas atinongotiwo tikaratidza kubatana kwedu semhuri yeZimbabwe kutiwo kana wawana chipoka vamwe kana usiniwo chiwono zvimwe zvaunoita kuti mumwe wako hama yako ingewo ichifara muenzaniso wakanaka watapiwa naFaith Karimazondo nemhuri yavo yose kuti tinofanirwa kupo vamwe pane zvimwe zvatinowana. Ndofunga vanhu vari panapa vari kufara chaizvo nezviri kuitika. Ndofunga mangoona kuti mudhi yacho yakatosiyana neyemazuva yese nyangwe patakaenda kunhamo kwaGreen kwakusina mufaro wakadaro. Ndine shamwari yangu Ndebele speaker. Opa. Rashi? Yes. Tiudzewo. Ndaneta nekutakurira vanhu vakachembera. But it's a nice thing. Kuti vanhu vasangane like kune event like this. So ngithanda ukubonga kakhulu. I hope abakhona phandle ngale babakwazi ukuthi laba basekuma-UK kuma-States and everything bebekwazi ukuthi bachiye abazali ngapha ekhaya bachiye abazali eZimbabwe abangasenelisiyo. So just to give nje ukhipha okuncane lakhe esikhwameni unikeze laba abangelalutho unikeze laba abangenelisiyo ukuthi next time uNkulunkulu ekubusise. Hanzi zvoni zvoka ukapawo unopiwawo dzimwe nguva hakusi kupira vanhu kuti uonekwe asi kungopawo kungoti vanhu vanzwe kuti umbonzwe umwe wako kusununguka kungopa. Exactly. So nxa usiku ube leza thing ukuthi abantu abaphayo laba bebe lejoy bebe lokuthaba ngoba khathesi kusasa sithi for example Christmas it's nice ukuthi umuntu onke ebe lokudla like ezindlini. Hanzi zvoni zveikodzere munhu wese kuti anga achiwana chekuti adyawo kumba kwake kana uchiziva kuti next door yako haina chekudya mangwana haikona kuomera karaisi rororo mupungani raisi nehuku nechicken aiwa ingopoka neighbor wako vari kuma-UK vari kudiaspora yese musakanganwe mhuri dzenyu dzamakasiya kunoko. What a good example that has been said by Faith kunoko Zimbabwe. Okay, siyabonga kakhulu. Sengane lingacontinue ekwenza okuhle lo Faith uNkulunkulu sengane uNkulunkulu engamblessa ke konke akwenzayo. Siyabonga. Next time, don't forget to subscribe, like, and tell someone ukuthi kule Drewmas Media. And Drewmas Media taking you to another level. Ndo zviri kuitika. Ndofunga izvi mukatarisa idungwe revanhu vari kugamushira zvakasiyana siyana maswitsi ari ipapa muno mundo mazviri kubva. Ndofunga muri kungoona vari kuita dungwe mumwe nemumwe achitambira zvinhu zvake achibva aenda vatanga vavherifaiwa vanhu ivava kuti zvechokwadi vanoshayiwa here zvechokwadi havawani here. Saka haana kupa Faith Karimazondo mwana wokwadzimati haana kungopa kuti ndikuda hama dzangu chete aiwa ati aiwa nzvimbo yese area yaanogaraka chimbofaraiwo kavanhu. And chandoda kukutaurirai ndechekuti tichibva panapa tiri kupinda muChegutu urban akwanisa kupa rural akakwanisa kupa urban zvakare vanoshayiwa vakaremara nevakasiyana siyana. Basa racho muri kuona rakatosimba rakatooma. Regai timboenda zvakare kune mumwe beneficiary akwanisa kunge ari pano zvakare. Sezvandataura inini Faith haana kupa vanhu vemhuri yake chete aipa ruzhinji runoda rubatsiro munguva ino yeChristmas. Sehanzvadzi yangu yandasvika pahanzvadzi ndingade kutongotitaurira pamusoro pechiitiko chiri kuitika zuva ranhasi. Ndinoda kungotendawo nechiitiko chaitika nhasi but ndachikumbirawo rubatsiro uche yangu yakafa haifambi zvakanyatsonaka ndachikumbirawo rubatsiro. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe zita ndiani? Hanzvadzi Nometa ari kutaura kuti honai hongu wheelchair ndinayo hangu asi ndiri kuda rubatsiro. Ndinozviziva maDrewmas Media fans munotibataka vanenge vachida kubatsira. Hanzi ndinodawo wheelchair iri nani inokwanisa ino yafa yakutonetsa. Saka anoda rubatsiro.
iro mumuyamure kamuri yeZimbabwe sekuyamurwa nhasi kwaari kuita nekupiwawo zvekudya. Tingade kumbonzwa mashoko kubva kuna Gogo. Ndezvipi zvamungade kutaura pamusoro pezviri kuitika? Aiwa, inopa kutenda kuna Mwari zvikuru. Tinotozvitadza kuvayamura nguva nenguva. Ndichishuvira kuti kana vatungamiriri chaivo ngavapindirise kuno kumapurazi vanhu vari kutambudzika. Vamwe vanotorara nenzara. Saka dai padi vambopindira vachifambawo vachiona zvikuru nemumakombono kuti vanhu vakagara sei. Zvinotosiririsa. Tinokumbira vakuru vedu vafambire maita enyu. Mazvinzwa kamashoko anofadza. Hanzizvi ngazvisangomirira Christmas chete. Vanhu havadye paChristmas chete, vanodya nguva dzese. Ndingade kunzwa kwamuri Gogo, ndezvipi zvamungade kutitaurirawo zvakare? Ndinongo kutendai hangu nezvamatitira. Chokwadi tanga tichifa nenzara mwanangu. Tafara taona sepa mafuta ekuzora. Isu toshaya mafuta ekuzora chaiwo mumwe muZimbabwe. Tiri mumakombono umo. Tinongo kutendai namai vatete vedu vakabereka vana ava. Tinongoda kungovatenda zvikuru kwazvo. Ndinonzi hangu maizina. Mahanzwa mashoko anovaka, mashoko anonzwisa tsitsi. Vanhu vari kutambura, it's not a secret. Ende mazvinzwa. Gogo vari pano ndaona vari kundinongedzera vari kuda kutaura. Taura henyu Gogo zvamuri kuda kutaura. Aiwa, kwai ndingotenda nezvataitika nokuti zhara tanga tinayo pazuva ranhasi paKrisimasi pakusina kana chatati chambobata, asi tawana nhasi chokubata nokuti taamurwa nevana vatiamura. Asi kana zvichiindira mberi ngazviindire mberi nokuti zhara yakakura. Izvezvi mudzimba vanhu vanovata nenzara. Vamwe vanototambura nokufamba nezvindiro vachikumbira vomune vamwe, asi kuti vararame. Zhara iriko. Nhasi tatoona kuti tatorera matosi hakuna usingambonomwiti, asi kuzhe kweizvozvo pakusina ngachamboimwa. Tachingova nokungogara chidya muchacho. Nhasi mauya madye nai Gogo? Hapana chatambodya. Hatina kana chatamboimisa mudumbu izvezvi hapana. Tangouya izvezvi kuguma pano. Pane here mumwe munhu kunzwa kuno akambokupaiwo zvekudya sezvaitika zuva ranhasi? Hakuna. Kutotanga pazuva ranhasi. Chiudzai vana venyu vari mhiri kwemakungwa vari kunana South Africa kuti muenzaniso upi waitwa panapa? Uyu ndo muenzaniso wakanaka kuti ava vagara vachingotirangarira zuva nezuva variko kumhiri kwamakungwa ikoko. Muri yeZimbabwe ndozo vazhinji vakutoditi watanga. Ndo zviri kuitika pano. Mungaone uwandu hwevanhu vari pano. Haisi rali, hadzisi hama dzaFaith, asi kutika abatwa nemwoyo werudo, mwoyo wokuziva kwawakabva, mwoyo kawokuyamura seKrisimasi inei. Konomborasawo kamari kahwaniso pagore, kahwani uchingoto ndiri kumboyamurawo veruzhinji, ndiri kuyamurawo vanodawo rubatsiro. Ndofunga muri kuzviona vamwe vane masaga avo, mahampasi avo avapiwa. Aiwa, kamuenzaniso wakanaka chose. Panguva ino regai ndimbofamba ndisvike kuna ana baba tinzwewo zvavanofunga pamusoro pechiitiko ichi. Dzimweni nguva tingangoti vanhu vari kufara, asi vamwe vachigunun'una. Saka zvinenge zvakanaka chose kuti tinzwe mafungiro anenge achiita ruzhinji rwevanhu vari kuyamurika mune ino nguva. Gedzai titange nababa vari pano. Makadi yenyu baba? Pari zvino muri kutoonekwa nevanhu vari kunana South Africa, vari kuNamibia, UK, pasino rese riri kukuonai. Ndezvipi zvamuri kuda kutaura pamusoro pezvaitika pano zuva ranhasi muchitanga nezita renyu? Kufara chaihamba yatakohwa yeKrisimasi. Ndichitendazve Mwari akapa simba vakatitsvakira kuti tidye Krisimasi. Tatisina zvinhu tinotenga mari kuti titenge zvinhu, saka tinotenda izvezvo. Ndezvipo zvamuda kutaura nai baba? Handina hangu zvakawanda zvandoda kutaura, asi panongova nevamwe vari panapa vauya vari kuzongochema-chemawo mazita avo haana kwaaona. Saka ndipo chete pandiri kungoninisa sabhuku kudai, saka panhu pabva pandibatawo chaizvo. Mazita avo haana kuwanika nekuda kwei? Hamuna kuita basa akamasabhuku? Takaita basa, ndisinzi kana ndanyora achinzi auya kuno ndinofanira inini kuzosvikawo zvakaita saizvozvo. Saka handina kuzoziva kuti
akazoperera papi mamwe mazita munzira. Pane vakazoedita izvozvo zvinotariswa nguva dzese panounganwa panotowanika ipapo pano izvozvo muchaona mwana vachitoenda nezvinhu zvisiri zvavo zvinhu zvekuba baba munodawo kuti kudi handina mazvi akawanda ndizvozvo tingofara kuti tauya pano. Mazvinzwaka tiri kutaura naana soro jenaka denhero ruzivo ndo vanoziva kuti nyika iri kubva kupi uyezve kuti iri kuenda kupi. Baba varinyanya kugutsura pamwe vane mashoko mairi matatu angangoda kutaurawo. Ini ndinofara zvikuru zvechiitiko chaitika nhasi kupuhwa zvinhu zvakadai. Ndoda kutenda Mwari kuti mhuri iyoyi iropafadzwe naMwari zvikuru. Ndinotenda ndonzi wapiri mahanzwa akahanzi piri soko. Ndasvika pane vakuru vakamira pano, ndezvipi zvamungade kuti taurawo nai baba? Ndotenda nebasa raitwa nemhuri yagogodzimati kuvachapa kuti mhuri iye chatambira Christmas yakanaka ngazvive zvichiropafadzwa mukati memhuri yepagogodzimati. Mahanzwa mashoko anofadza. Ndingadai ndadzokera asi ndaona vakuru vari pano nechikwangwari chavo chaita kuti ndisaende kure. Ndaona kuti ndivo vatungamiri vedzinzvimbo. Makadi henyu baba? Aiwa, ndinofara makadiwo mushamarari. Ndingade kuziva kuti nzvimbo ino imimi makutaura makamirira mhuri, vanhu vari kutambura zvakadini mudunhu rino? Indisa sasabhuku ndakamirira mhuri yewati 24 musuri area. Vanhu vari kutambura zvikuru nenzara. Chikafu gore rapera vanhu havana kuburitsa mbeu dzakanaka. Asi mhuri iyoyi kuti mhuri nhasi vanga vakarara nenzara mune zuro aiwa nhasi vawana chekunesa pamoto. Saka ndinofara chaizvo nekutenda izvozvo kuti Mwari dai varawedzera upenyu kuvanhu vamhuri padzimari. Mazvinzwaka mashoko ataurwa nevakuru varidzi venzvimbo. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Remember, Drewmas Media taking you to another level. Ndanga ndakubva pano asi pane vati aiwaka hamungaende musina kumbotaurawo nini. Taurai. Tauda kutaura ka mabasa akuitwa iwaya vashoma vana vanofunga vabereki. Handiti iye zvezvo vatoyamura vazhinji vasina kana chekuti ka patiripo pano ndikutoona ndikuya kwandaitawo inini ndikushaya ikoko ndinozvitenda vanangu ramba makadaro. Handiti iva vana vamudhara vatorwa zvakawandisisa zvisingafungwe kana nemwana mumwe chete. Tinotenda ngatirambe zvakadaro. Hanzika ani? Hanzi ndonzi Fred Meza. Hanzi zvafungwa nevana ava hazvifungwe nevakawanda. Munhu akangowana ka $20 kake akutofunga kuti adye iye aroveka bhiya Christmas ine. Ko vana gogo mambofungawo here kuti vari kudyei kumusha uko? Vamwe vanoti aiwa ka vanopa ndevari kukambena chete kuti vaitwe ma-MP. Asi munozviziva here kune vane pfungwa yekungopa kwete pfungwa dzekuti dai zvadai kwandiri, dai zvadai kwandiri. Munomu ndo macho ka ndadzoka zvakare ndimo muri kugoverwa vanhu vachipiwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Tingafare zvikuru mukatishedza kunzvimbo dzakasiyana siyana tichiburitsa kazvamuri kuitawo. Muri kuona apo vari kupiwa mafuta ekuzora, sipo yekugezesa, masweets. Ndingade kukuratidzai mugeze mutambe nemvura. Sipo takupa ichi wacha wabereki. Mafuta achinda paganda. Manyakadzora veselini ingwe. Kuona kama mafuta ari kupiwa. Chibva pamafuta pane mafuta iyo ndedzeugezi. Kuona zviri 3 tirwa muri yeZimbabwe. Amuri yeZimbabwe tinoti gogodzimati vagona kubetsera nyika yese nzvimbo yesiri
vagona kuvabetera vese kuti ozora nei upfu nhasi pane anga sitorina kubika asi mwari avanzwa aita nyasha vapumo pekubika tinotenda nezita rajesu amen. Saka sezvo ndanga ndichitaura apa mafuta ekubikisa tobva apa zvinhu zvamuri kuona izvo jedi tichibva ipapapa tobva taenda kakumbogadzirisa kamukanwa ikrismasi mabhiskits vana vachitsenga vana mbuya vachisvisvinanga mazino zvokuwadi mwari avaitire zvakanaka maidzimba tine mhuri yavo yese zvinofadza izvi hazvitino vakawanda kana mwari ngavawedzere makore ekurarama panyika vabatsira tichikazinyerera nevamwe vakasiyana-siyana aiwa nyika yedu yakanaka dzingabokomboreri nemvura yabva inakusenukasa vakarongeka muri kuzvinzwa zviri kutaurwa imimika muri yedrumas media muri kuona ndofunga muri kuona picture dzedu dziri kumboita dzichitiza tinoda makamera akasimba kamotipo ikoko muri kuona zviri kuitika flower iyi ungagorarama sei mumba macho usina hupfu kadhibhokisi rane hupfu rane flower rine masweets shuga wozode chii naiwo masamba akaikubikisa akakuti tii inge ichinwika indo inonzi krismasi ndingade kumbotaura nemumwe wemhuri kuti angondiudzawo kuti shuwa matoguma here ndozvapamagumira here apo. It's just the beginning. I just want to say Merry Christmas to you all. As we all know that Christmas is all about sharing. Would like to thank God as a family for just allowing us as a family to share the little we have with the family of Zimbabwe. Muri kunzwa kavari kuti the little ini ndaudzwa kuti zvese zvaita kupa motokari ruzhinji rwezimbabwe kuti fambai henyu nemota ndasvika pana sekuru ndimwaridziwe vana kavaita izvi tinotenda nevana nezvavaita tinotenda nevari kuzvitoro kuti varipo because kana pasina hapana kuita zvakanaka mwari dai angakomborera vari kuita basa iro tinotenda mazvinzwaka mashoko anovaka idungwe kairi hazvigoneke zvedu haisi nyore funga kuti dai uri iwewe watenga zvinhu zvingani zvako asi hana kuda kuti ndezvangu ataiwa kanga tidye tese ndokuzivai mazimbabwenzi izvozvi muchatanga kuroya futi ndokuzivai unhu hwenyu namatirai vanhu vakadai so vanoda muteuro muchivatendauka nebasa rinenge richirohwa zvikuru nezvinhu zviri kuitika pano tiri kufara tiri kudya krismasi tiri kutenda gogodzimati vakabereka vana vavo kuti vatibatsire nekrismasi izvozvi tiri kufara kugeza tiri kugeza kufara tiri kudya zvese nhasi machikitori chaiwo mwari vave nenyasha dzakawanda tinotenda varambe vakadaro mashoko anofadza sekwaona kwamuri kuita vese vari kuremerwa iwe zvinorema izvi zvinoratidza kuti they are being taken to another level. Muri kuona ka vanhu vandiri kuburitsa avo vanhu vatone zvinhu zvavo vakuenda vakutorova pasi zvavo zvabhadhara nairashewo uri kuona sei zviri kuitika izvi ngifuna ukutshela abantu beZimbabwe ukuthi omama lo and osisi lo bayanifundisa ukukhuluma isiNdebele ayasikhuluma Chegutu
abathanda ukubonga ungathini kwabanye omama ukuthi bephilise njani abantwana. Bebheki shoko nje nelamwari robhala ati kuza mwana nenzira ino lamwari ende hazobvema ino tinoratidza kuti mama makudzira vakaita faith nemhuri yavo yose havana kuda kuzotsauka mavari nekuti ndo zvavakanga vakadzidziswa vachitaura. Pane zvamunoda kutaura? Ini ndoda kutaura kuti vabereki vasaneta kuendesa vana kuchikoro. Ini ndakasiwa lasibhoni navadzimai vachifa vakafa netrain accident kubasa titi kulero. Ndakasara ndikashinga sechirikadzi ndikapedza vana vaiti kuma-A schools ndakuvabvisa ndakashinga vakapasa vakapedza. Ana mai kana vachirikadzi ngavaregei kubvisa vana pazvikoro ngavashinge. Mwari vakanamata chikuru kunamata prayers. Mwari anopa chirikadzi simba. Dzimwewo chirikadzi dzandinoudza kudaro dzakashinga vakabudirira nemashoko angu. Saka ndinoti chirikadzi dzese dziri muZimbabwe vasaneta mukushaya ukanamata. Mwari anokupa mazano. Ko mama ndoda kuita kachoko momwe mundipewo changu tisaga. Pano hanimbope vanosenza. Hati mazvinzwira muri yeZimbabwe mukoma Andrew vabviswa mutsetse vanga vatopinda mutsetse kuti hanzi vanoda kupiwawo chisaga. Aiwaka vanoshanda tinotarisirwa kuti ipewo kavanoshaya muri yenda kuita zvinhu zvakadaro. And Drewmas Media tiri kuita mafamily documentaries and it's Christmas. From me Rasha Onerera, I'm always behind the scenes here at Drewmas Media and I'm also the administrator here at Drewmas Media. I'd like to wish you all a happy 2021 which is about to come and a Merry Christmas. From me with love, as bye from now. And mina opampopo entokazi phela abathi ngowesindebele mina ngithanda ukuthi libe lonsuku zeni ezinhle ama-holiday namahle likholise ngeChristmas kodwa lingakhohlwa ukuthi phela izikolo ziyavula njengamanje lidle lithini kuthiwa lidle lizibeka amathambo so libe le ma-holiday amandla libe le Christmas day, happy Christmas and Merry Christmas and Happy New Year. Sorry, sendithabe kakhulu phela. Nami mfuna ukuthi ngiyetho lesincane. Kodwa ukutshela phela. Ngine-birthday in 2 weeks time. So I'll be turning 69. Oh, there's nothing wrong in singing happy birthday in advance. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Mama. As Drewmas Media, we wish you many, many more years to come. Ituzale highway present ibuyela izobuya zviri kuitika muri yeZimbabwe tiri muChegutu kunzvimbo inonzi Surisuri. Chandingade kukuzivisai zvakare sezvo manzi wasikana ava kutokonkluda kare, chandingade kukuzivisai ndechekuti mazuva mashomanene apfuura tanga tiri kumwenezi. Muchiri kurangarira kati chiburitsa musikana Mhandara Rowai akapedza 40 years ari mumvura atorwa nenjuzu. Hatina kugumira ipa. Yes, takashanyira Dr. Love Forever Missed documentaries patinotaura nevaita mukurumbira kunyanya vearts industry. Saka tarisa na Dr. Love Paul Matavire tichimboongorora nhoroondo yavo kuti vaizvifambisa sei. Rangu zita asi mazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba achidoneta zvakare Chegutu Urban agakavaya koko tunoona kuti koko senguva dzese saka tichasangana manje muChegutu Urban. For now, it's bye for now.